Hi guys, welcome to our channel Tifefaz TV. You are back again with the latest. Tawane dzimwe nyaya dziri kupisa. Queen tatelicious gurundoro vauya nerimwe speaker remakuwa vakanyora pa Facebook pavo vakati anga afa Neria. She is in hospital. Akabvisa nhumbu ya kuti kune mhepo kwakadungure. Ndozvataurwa na Queen tatelicious. As you all know guys, Neria Nelly ndi munin'ina wa Jinimbi. As you all know Jinimbi munhu asisipo akatisiya, saka Neria vanhu vanomuziva kuti munin'ina waJinimbi. Saka nyaya iripo ndeyekuti Queen tatelicious vadedzera kuti akabisa nhumbu, asi vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa, saka imi Queen hamuchadi kuona vanhu vari kuchipatara here, makudedzera kuti akabisa nhumbu. How do you know? Vamwe vakadedzera kuti it's gonna be a long weekend. Mumwe akati Queen nadzo news, mumwe akati tate the way you touch gossip, mumwe akati riri fresh guwa iri ndosaka kuti wanga unyerere wanga uchidya pfuma yemushakabvu. Ndozvataurwa nemumwe munhu akati pazvakabuda manga musina data handiti Queen ichi chatove chimunya. Mumwe adedzera kuti dzikamai, mumwe akadedzera kuti munenge madzibata nguva inhai homwe yenyika. Mumwe akadedzera kuti nyaya yakakujamba makavharirwa Queen, musakanganwa kuti Queen vakambovharirwa. Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati old news. Mumwe munhu akati give us some more details Queen. Mumwe akati zvikafamba zvakanaka Christmas ndoitambira pano. Mumwe akati tofamba nespeaker remakuhwa. Mumwe akati Queen vanopakura guwa richiri kupisa. Vamwe vakati manga masarira Queen, nyaya dzakanga dzakupfurai chimunya ichi. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe akati inga mumwe munhu akati chingobaya ibhatani live button Queen tikone mutipe nyaya izvi zvere. Mumwe munhu akauya akadedzera kuita kuremerwa nemastreet chaiwo Queen. Mumwe munhu akadedzera kuti go deeper Queen. Mumwe munhu akati makatumwa neshoko fambai naro Queen. Mumwe munhu akadedzera kuti matanga sisi hamudzore tsvimbo paguwa munotaurisa imi. Mumwe munhu akati bhuta renyu reguwa rinobata network ndatenda hangu Queen. Mumwe akadedzera kuti kokuzoti Neria ndonyaya yanga taura nayo guys. Queen nenguva yacho I think vaya vakavharirwa kana kuti vanga vasina data, handinyasozivi, but nyaya iyi takambotaura nezvayo. Queen hatizivi kuti vanga vari kupi, saka vanhu vadedzera kuti manga masarira. So thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel.